vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pagore poga ndinofanira kuti ndinge ndichichekeresa. Saka kubva gore zvarakatanga handisati hangu ndachekeresa, ndiri kufanira kuti ndinge ndichichekeresa musikana uyo wandiri kugara muno naye muno muSouth Africa. Pose apa ndainge ndiri kuZimbabwe, then ndokubva ndachizouya kuno ndavawo nemamwe mabusinesses angu awo andinawo muno muSouth Africa, nekuti muno sezvo tinenge ndigere kure nehama, vanhu havakwanisi kuzviona kuti ndine mari yakawanda sei, uye zvekare sezvo urombwa hwangu ihwo huchitevedzana nevakadzi vandinenge ndichidanana navo, because I have to sleep with as many women that I can, so that ndikwanise kuzadzikisa mhiko dzangu. Ndinokwanisa kuita kana 2 months ndisingagezi mukoma, kana zvakatokwidza pa2 months idzodzo ndinenge ndichitofanira kuti ndinge ndichisika bonde each and every day nemukadzi. Saka pari zvino ndine umwe uyo wandiri kugara naye permanent, not kuti handina vamwe vandinenge ndichisangana navo vatoriko mukoma. Ndinotobuda ndotoenda ndobva ndatonosangana nevamwe vakadzi kana kuti vasikana, ndinoenda kumahotel, kumalodge kana kuti kubasa mukoma. But nyaya iripo ndeyekuti nawo nguva yakwana yekuti ndinge ndichikwanisa kusacrifice, but musikana uyo wandiri kugara naye ndinoti pose apo pandinomuka ndichifanira kuti ndinge ndichimuchekeresa. Handina zvakawanda zvandinomboita mukoma, ndingori nekamwe kamucheka ako kandakapiwa kandakabva nako kuChipinge. Kamucheka aka mukoma ndeke red. Saka kana ndiine wandinenge ndichidanana naye, kana nguva yacho yakwana, ndinofanira kuti ndinge ndichitora kamucheka ikako, then ndinozomutaimira paya paanenge akarara. Anoti kana akarara kudaro ndobva ndatora kamucheka kaya, then I just cover her face just for a few seconds. Ndapedza kudaro ndobva ndakatora kamucheka aka ndobva ndazvipukuta kusika rudzi yangu nako, mind you, ndipo apo pandinenge ndapedza kana 2 months ndichisangana nevakadzi vakasiyana siyana, uye zvekare ndisingagezi kana kuita sei. So mukomanashi, musikana uyu wandiri kugara naye, pose pandinozama kuti ndinge ndichizviita mubedroom matinenge takarara munobva mangonyuka chimwe chiedza chandisingakwanisi kunzwisa kuti chiedza ichi chinombobvepi chaizvo. This light that suddenly appears out of nowhere, it will be very blinding, zvekuti ndinotomboita nguva ndichitadza kana kuona. But pazvinoitika iye musikana uyu anenge akangorara chete, haatombomuki. Chinondinetsa mukoma ndechekuti ndichizomusarudza munhu uyu ndakatomutorawo kumugroove. So I want to know kuti zviriko here kuti munhu anotonwa doro atori slay queen, munhu iyeye otonzi anotochengetedzwa naMwari, kana kuti iyewo musatanisti, kana kuti ane zviri paariwo zvinokonzeresa kuti pose pandinoda kumuchekeresa then panobva pazongokaruka panyuka chiedza icho chandiri kutaura nezvacho mukoma. That light, it is very blinding, zvekuti ndinototadza kana kuona kuita sekunge ndatova bofu, ende haatombomuki pose ipapo pandinenge ndichitambudzika. She does not even know kuti izvi ndo zvandiri kumurongera. Gore rava kunopera iri, gore rino kana kuri kunzi rikapera ndiko kanenge katorike kutotanga muupenyu hwangu, kupedza gore rose ndisina kumbogara ndakachekeresa munhu. Handizivi kuti what are the consequences going to be like, because nganga yacho yakandirombesa, vazhinji vanotoiziva, yakashayika zvayo. Iniwo ndini wevamwe avo vasina kuzoenda kunodzorera zvinhu patakanzi huyai munge muchidzokai nezvinhu zvangu, nekuti ndava pedyo nekufa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvinoita here kuti
zvinoita here kuti iwewe unenge uchida kuchekeresa slay queen, munhu anoita zvekuzvinwira doro, anoenda kumaclub, then paunoda kumuchekeresa hanzi ndinobva ndaona chiedza mumba, maybe it is an angel. Hanzi zviriko here kuti munhu anonwa doro anoenda kumaclub anokwanisa kutochengetedzwa nengeros? Please, you can help us in the comment section. Nezuro mucomment section I think kune vamwe vakabvunza kuti vahanzvadzi vaya vainzi vari kubatwa chibharo kwavanoshanda vachiri kushandako here kana kuti kwete. Please, you can come back to my inbox and also tell me kuti muchiri kushanda ikoko here kana kuti kwete, so that we can get the full story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo, uye zvekare ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukoma Nash, inini ndiri munhu wekuti I am hyper, ndiri hyper mukoma. Ndakatanga kuzviona apo pandainge ndichiri form 2, ndainge ndisingadi varume as such, but nekuda kwehyper iyoyo ndiyo yakazokonzeresa kuti tige ndichizosvika pakusika bonde. Kubva ipapo it was like the floodgates had been opened up. Kusvika pari zvino mukoma ndasangana pabonde nevarume vakasiyana siyana, kuzonosvika ndichizonosangana nemurume wangu, in which iyewo munhu wewe wekuti he does not mind that much. Anototiwo kana tikasangana maybe twice kana kuti 3 times a week, kwaari zvinenge zvatova bo. But inini manje ndikushaya kuti hyper activity iyi ndingaipedza sei, yekungogara ndichinzwa kuda kungogara ndakanamirana nemurume mukoma. It has gotten so bad zvekuti pamba patinogara varume vose vatinoroja navo, irregardless kuti vakaroora kana kuti havana kuroora, vose vanondiziva in and out mukoma. Hakuna wandisina kukururira chipfeko changu chemukati, ende dzimwe nguva ndinozvibvunza kuti ko ndiri kumbozviitirei, because handina kana chituku chandinombopiwa. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndingaitawo sei naimi, nekuda kwekuti ndinotozviona kuti zvanyanya kani izvi, zvanyanya. I know kuti what I am doing, it is not normal. Kuti uri mukadzi wemunhu, munhu akatoroorwa, but yet kana murume wako asipo, then unobva wazunzwa kuda kungova neumwe murume. Kana mukandiposterawo nyaya yangu ndingafara chaizvo. Ndinogara ndichingoteerera maconfessions enyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I blame shavi renhamo. Dai ranga risiri shavi renhamo, zvimwe kuda panguva iyo yandainge ndichiri kuhwina ndingadai ndakatangawo kabusiness mukoma. Isuwo takarombera laki. Zvose izvi zvakatanga nasisi. Tainge tigerewo kumaprazi, saka sisi vaiwanzo kuti kana iri month end pavaipinda mutauni paya vaidzoka vaine mavhaucha, vobva vachizotanga kutamba vachibheja loto vachiita sei. Saka sisi vangu vaitobata. Then I got interested. Mukadzi wangu ndiye akatondikurudzirawo kuti ndige ndichiitawo zvekubheja mushure mekunge sisi vahwina mari yainge ichitosvika kuma 7,000. Vakabva vati muri kuona kuti zvine mari, ndokubva ndatangawo kubheja paya mukoma. Ndakati ndava kubheja kudaro ndaimbohwina dzimwe nguva taitorohwa mari inini namadam. So ivo sisi ndipo apo pavakabva vachizotanga kuwirirana neumwe mufesi ainge ari muchangani achibva kuMozambique. Akabva azoenda kuMozambique, paakadzoka akabva azova pakabhodhoro kemafuta kange kari kadiki. Sisi vangu vakabata mari mukoma, but mari iyoyo chayakashanda nanhasi tinoshaya kuziva kuti yakamboshandei. Takabva tabva kumaprize kuya tose ndokubva tatanga kugara kumasuburbs. Basa redu rainge rangova iroro rekubheja, tichingoswera tichitenga mavhaucha nekubheja nekuita sei. We were now professional gamblers. So mafuta aya akazoti apera, then sisi ndokubva vachizotaura zvekare naye murume uya akabva azoti
ainge afonera n'anga yacho kuMozambique yainge yakati hazviiti kuti ndirambe ndichingokupa mafuta nekuti munhu anenge achishandisa asati akambopinda mudare rangu anofanira kuti anga achiuya kuno kuMozambique physically. Takabva tachizoenda kuMozambique kuya. Takati tasvika kuya kuMozambique, umwe neumwe akabva anzi aifanira kuti ange achiburitsa 100 rand. Tose takaburitsa ma100 rand aya. Then ndokubva tachizopiwa minzwa. Handizivi kuti munzwa iwoyo wainge uri munzwa wemuti wakaita sei. Tikabva tanzi tinge tichipeta mari dziya, ndokubva tachizobaya ma100 rand aya neminzwa dziya dzatainge tapiwa. Tikabva tazopiwa tumaplastic tikabva tanzi tinge tichiisa mari iyoyo mutumapepa tukuya, ndokubva tazonzi taifanira kuzoichengeta. As long as tainge tichazoichengetedza mari iyoyo, hanzi taizongoramba tiine laki rekuita mari. But mukoma takazopiwa zvekare mafuta elaki mushure mekunge tagezesewa tasimbiswa. Tikabva tanzi tainge tava nelaki zvino rekuti tinge tichihwina kunyange ukabheja ringava riri bhora, loto kana kuti chii, unenge uchingohwina chete. Takadzoka kuSouth Africa mukoma. For about 3 to 4 years I can say takabata mari mukoma. But mari iyi ndinotoshaya kutoziva kutoti mari iyoyo tainge tichiishandisei. Waiti kana ukabata 10,000 nhasi kunoswera mangwana 10,000 iyaya inenge yapera. Painenge yava kunopera mukoma ndipo paunobva wazobata zvekare imwe mari, kunyange mari yerent. Waitoti mangwana uchifanira kuti unge uchibhadhara rent, nhasi pamwe unenge ungori kana ne50 rand muaccount kungonopedza kudai wotohwina mari yerent nekutotenga chikafu. Ndoka upenyu kedu katainge tichingorarama ikako. Zvino nyaya iripo mukoma ndeyekuti kumusha uko baba vari kurwara. Baba vari kutorwara zvekutorasika njere, ende baba mukutonopenga kwavari kuita vanenge vachitotaura ivo kuti vana vangu vari kuJoni ndo vari kundipengesa nekuti vari kuda kundiuraya. Kana ndikagara ndafa, zivai kuti muno mumusha munenge mava nechikwambo chekuti chichanetsa. Vana vangu vari kuJoni ivo vari kuita zvemakasa. But mukoma vanhu pavakatibvunza isuwo takangoita sekunge tisina kana zvatinomboziva. But nyaya ndiyo mukoma, takaenda as a family tikatonoromba nevakadzi vedu natsano vainge vatoripo. Patakanoromba ipapo tikapiwa zvatakapiwa kuMozambique. Zvino zvatipandukira. Kuti nditi zvakapanduka papi chaipo handitombozivi. But I suspect kuti sisi apo pavakambonetsana natsano, sisi vakati vanetsana natsano kudaro, hanzi nasisi vakabva vazotora mari iya vakabva vazonoiflasha mutoilet. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino tiri vanhu vekuti tinokwanisa kungobata kamari so kamari ikako kanobva kangonyangarika kuti uchibva kunobheja kunyange mari iyoyo iri muaccount unobva watoishaya, kutoshaya kutoziva kutoti mari iyoyo inotorwa nemishonga here kana kuti kwete. Kana ndiri seni zvangu mukoma ndanzwa nekuramba ndichingonetsana nemukadzi ende handichazivi kuti should I just let her go, because iye ava kuti anotya kuti kana tikaramba tiri tose anokwanisa kuzodyirwa vana nezvinhu izvi mushure mekunge zvazopanduka, nekuti baba pavakarekodhewa vachihumana kudaro zvimwe zvinhu zvavainge vachitaura zvinototyisa. Kuno tinongovharavhara nekuti isusu tinonamata, nekuti zvainge zvakanzi tinofanira kuti tinge tichienda kun'anga. Saka nasisi nevamwe madzikoma takabva taramba tikabva tati hazviko ikoko, kana tikazoya kumusha tiri kufanira kuti tinge tichizotsvaka pasta vanokwanisa kutibatsira. Asi mukoma chokwadi ndichocho chekuti isusu takatorombera izvi zvebetway zvekubheja uye takatombobata mari, but mari yacho haina kana chayakamboshanda. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndegedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine mahure angu anokwana iwo kuita 5 andiri kudanana nawo. Zvino nyaya yavapo ndeyekuti sikarudzi yangu haichashandi, but pandakambofamba ndakanzi hanzi sikarudzi yangu iyo yakatodhemejeka, hanzi ndakanyanya kushandisirwa mishonga nemahure awa, but munhu wacho ainge achindibatsira iye haana kukwanisa kundiudza kuti pakati pemahure wacho akazondigadzira zvekuti sikarudzi yangu haichashandi ambori ani. Saka ndiri kutsvakawo vanokwanisa kundibatsira, nekuti zvaizvezvi idhololo kani hakutomborina. Ndinotombozama mukomanashi kunwa maguchu kutoita sei, but haitomboshandi. Apa vari 5 kudaro vose vanotobheja kuti ndinokuda, umwe anenge achiti ndinokuda ndakadaro, zvekuti kana ndikatoenda kumba kwemunhu iyeye ndikatomudza kuti shamwari hakuna, then iye anobva atongoti dhiya ngatirare zvedu, tobva tatorara paya pasitomborina kana zvatinenge tichiita. I know kuti pandiri vanongochiva mari yangu, but hongu mari ndinokwanisa kuvapa zvangu, but dambudziko ndiroro rekuti kungopa munhu mari here iwe usingakwanisi kunakirwa nechikafu chaunenge uchibhadharira. Kana variko vanokwanisa kundibatsira kuti mushini wangu unge uchizokwanisa kushanda zvekare, please bipai nhamba mukomanashi ndizokwanisa kutaura nemi. Vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa.